Zvakare tadzoka kwamuri mhuri yeZimbabwe tichida kutendai nekuda kwesapoti yese yamunotipa paSaint nepachibanda media. Thank you very much. Mwari wekudenga varamba vachikuitirai zvakanaka. Sasekuru vevanhu, regai nditaure izvi. Dzimwe dzenguva tinorashika, asi chandinongotenda nechandinoramba ndichingodzoka kwamuri rudo rwenyu mukurasika imomo munotidzora. Pamwe pacho munongodecide kungoramba makamira nesu. Nhasi zvakare ndauya kuzokurukura navachirenje. Zuva ranhasi rine mufaro zvikuru sei mushure mekunge ndanzwa madevelopments ari panapa. Ndiri kuda kuti ndikurumidze ndashare nemi, ndikurumidze ndasiya mumaoko avachirenje munzwe nyaya iri panapa. Saka ndakukumbira kuti kana watotanga kuona video chimbomira mbichana unzwe nyaya inofadza yatinayo panapa maringe nenyaya yavachirenje. Asi chekutanga kana unga usati wasubscribe pa YouTube channel, subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you'll be notified. Also, don't forget to follow our Facebook page rakanzi Chibanda Media nerakanzi Saint TV. Uncle Saint vane page ravo zvakare rakanzi Uncle Saint rakuda kupinda mu 37,000 followers ande tinofollowa. Ku TikTok it's Uncle Saint zvakare, IG account Saint TV official. Zvichingodaro kumouku kumena kuchibanda it's Chibanda Media pama social media handles ese. Ndichitoti makadii vanoyanzvadzi dzangu. Mwari wekudenga ndichivimba kuti ari kukuchengetai. Zita rangu semazuva ese Uncle Saint. Nakagara nababa Barnabas Chirenje. Baba Chirenje, tototi makadii baba? Aiwa, tinochengetwa nashe. Mufaro wedu kuti musvike pano nhasi. Aiwa, nesu tafara pamatiti mhanyai svikai kuno. Tikataiwa panyaya idzi takutomhanya. Tinotenda. Chokwadi. Baba wangu. Nyaya iyi yese ichiitika, zvese zvichiitika, baba Chirenje tine aim imwe chete yekuti gedhi rigone kuvhurika. Amen. Hondo yose yanga ichirwiwa pasocial media ndiye kuti gedhi rivhurwe. Mungatitsanangurira kuti nhasi matidanirei baba, mangotaura kuti kune new developments anofadza at the same time ari kutyisa. Developments api baba? Mune maki here baba? Chingovhurai katipinde zvipere baba, ndo patachida kuti tisvikepo. Ndinotenda Uncle Saint. And ndinotenda kuti vanokwanisa kundivhurira mukova uyu ndimi nevazukuru venyu nemhuri yese yeZimbabwe. Ndipo patava. Chanda kushedzerai chizhinji ndichokuti Uncle Saint, pamaita misangano mechiuya mechitaura nesu tichikupai kutaura kwese, taingoramba tichitaura kuti kune munhu anove muridzi weground ratiri kutaura nezvaro. Kana iye chipunza yagara chingokutaura kuti handina simba rekuvhurira Chirenje gate. Asi kune ane simba. Iyeye ane simba ndio akataura naMwari, Mwari vakataurawo naye kuti tarira Chirenje watambudzika, mhuri yake yatambudzika, mhuri yakangoparara nenyika. Muchiri kurangarira musikana wedu ane 14 years akapiwa pamiviri, akatizwa nemukomana, akasununguka mwana akamborarama zvake mwedzi 4-5 akazoparara. Asi tinotenda Mwari kuti mwana yeyo musikana wedu achiripo apa chikoro. Asi vamwe vanina vake vese munoziva mwana akachengetwa nomubereki asiri wake. Inino pano pamunoona pano panotyisa zvizhinji, asi ndinogara ndiri ndega nokuti mudzimai anogara nevana. Mumwe ari kuna mbuya kunoto, mumwe ari kuna mbuya kuchiweshe, nayo ana mbuya vachine varwere. Kare ndo vandaigara navo pano ndichivachengeta pamwe chete nevana, asi zvakakona nekuda kwekuvharwa dhoyo. Zvisinei, chandakudainzirai Uncle Saint. Igwaro rine randakabata batai renyu. Asekuru vevanhu. Rimwe chete. Iyi ndio original copy ine yandakabata iyi. Asi rakacertifyiwa zvakare. Vachi Gwaro iri
Amone ndakutanga usekerera kekutanga. Tinotenda. Gwaro iri baba takarinyorerana nemuridzi wenzvimbo wegrounds. Akati vachirenje matambudzika nguva refu. Ndichikuonai muchirwisana nevasiri varidzi. Asiwo varidzi vachene vasiri varidzi vachene achipunza vanongoramba vachitaura vachiti endai vakatipa mubvumo. Vakati muzukuru wenyu ngaenda anotaura nemuridzi weground. Muzukuru akaenda akanotaura naye. Vanoitwa vadhuve. Vadhuve ndo vakazoti ai munhu angatambudzike vana havangatambudzike. Inini ndakuita yangu pati. Yangu pati yandakuita ndeyekuti ndakukupa gwaro iri rokuti uye nemari mumazuva anokwana 30 avakandipa vakasaina kugota ravo. Iyi ndiyo agreement yatakaita vachisainawo apa. Vakatizvo tidzokere mumba. Vakati kana zvichitobvira dai kunzi tawana pfuma yavari kuda apa kana mangwana chaivo. Ivo vaitotaura vachiti izvo pamuvhuro kana pachipiri wakawana pfuma iyi udzokere mumba. Ndikwanisa hangu kukupa pachena asi ndinoda kuti undipewo pashomanana ipapo. Ndo patiri. Nawedu munoziva kuti takatengeserwa nebhogas asi kuzvinji kwauya muridzi wenzvimbo vanoitwa vadhuve vachiuta. Saka ndo patiri Uncle Sandy. Ndo mapepa takushedzera Uncle Sandy. Ongo baba. Mozoti for the first time ndinosichitaurisa ndichishedzera. But mapepa ndakabata panapa. Ndaba ndapererwa kwemakore akawanda. Ndo pataida kusvika apa. Inzwaika muri yeZimbabwe. Can you confirm kuti muridzi weland iyi ground iyi ari kuti aiwa since imi makaita madevelopments amakaita inini ndakungoda mari inoenderana neland iyi. Ndizvozvo. Imimi kuti makabirwa tine urombo asi handichada kuti nyaya inge iri inoramba ichinetsa. Ngatitenderanei kuti chirenje Barnabas ukandibhadhara mari yeland iyi ndiri kubva ndakupa zvese sezvazviri. Ndokutaura kwavakaita. Uyezve ndo zvatakanyorerana pamagweta. Kuseni kunoku ndikutobva kuna gweta kunotaura gweta kuti ndoita sei akandi tichienda pamberi. Ndipo patava. Saka madevelopments akanaka. Saka pari kunzi ari kuti ari kuda mari kuti mukangobhadhara mari iyoyo pa30 days according to zvakanyorwa panapa. Ndipo pari kunzi pari kudiwa mari within 30 days calendar days of signing this agreement. Pari kunzi pari kudiwa mari. Vakati mari yavari kuda yese. Mukutaura chokwadi kuZimbabwe mari yese yavari kuda yakanyorwa panapa. Vakati vanoda 25,000. 25,000. 25,000 iyoyo haisiriyo kuti kana kuti rate yecancel yekuti iripo nhasi. Imba stand yakakurisa asi vakaisa rudo vakati chitipai zvenyu 25,000 mudzokere mumba menyu. Ndokutaura kwavo. Kuroti 25,000 yavepo tiri kubva taita mapepa tiri kubva kuzirutivi rwenyu zvinobva zvatodzokera kuti imba iyi land makutoita matitle deeds ari muzita menyu. Zvese vakatizvo kana wakaziti waiwana nhasi mandi kana waiwana mangwana chipiri iwewe unongouya chete tobva tatoenda hapana chinomanikidza hapana chinokanganisa. Zvese vakati vanobva vandiitira. Apa inda kutongodzoka hangu kumhuri yeZimbabwe. Ivava vakabvira kare kunyora vachiti ngatiite GoFundMe, ngatiitei donations. Uyaita pondo, uyaita $10, $100, $500, $50 yekuti tipe chirenje avake imwe imba. Ndo dzaiva shungu dzavo. Isusu takadhileya tiine muono wekuti no pane zvinogona kuitika, pane kuri kuendwa. Ndinotenda nokutendesa zvikuru Mwari nekuda kwekuti ndo vatisvitsa apa.
kumhuri yezimbabwe ndakuti mari yakudiwa kunzi Chirenje atenge this land agone kuwana back this property. It's 25,000 US dollars. Kuna vanoda kusvika panapa. Svikai muchida kunzwisisa magweta tibatsirane. Ndoizvawo CNTV pachibanda tine magweta atinawo tibatsirane pabepa rinoiri kuitira kuti tive nechokwadi chekuti panapa taakupa wana back nokuda kwezvaitika zvese tinge tiri tinoziva kuti ndo zviri pachena zvakajeka. Baba Chirenje vaigara vachinyora kuti ngatiite GoFundMe. Ini nemi taigara tichikurukura kuti but GoFundMe yachona tichiti tiri kuda kuita yei ende totangira papi ende mari mwezi wamari haisi yekungoti kuvanhu tipei mari. We have to be accountable. Munofana kuva accountable kuti kana pachinzi pada kuvakwa vanhu ngavaone zvidhina zvachona, ngavaone simendi yachona, ngavaone bhiridha achivaka. Ndofunga ndaita maprograms akawanda tatengera vanhu dzimba, tavakira vanhu dzimba. Ndo maitirwo azvinoita zvijeke kune ava vanhu ava nokuti ndivo varidzi vebasa. Ini nemi baba takafanana nehove. Hove iri mumvura. Iyi ndiyo mvura yedu. Tikasvipwa tikabuda panze pevanhu ava hove unoiona yaoma pasina maminutes. Saka tiri kuti baba muri kudeiwo kumhuri yeZimbabwe chamuri kunzwa pamwoyo zvamira zvakadai. Rekedza ndiende pasi sekuru venyika tiite kutaura kwakanaka. Musana uri kundidzimba asi ndichadai. Sekuru venyika Baba Chirenje ndatsoka zvakare. Vanhu ava ndo vanga vachindichengeta nguva refu ndigere pano panze, vachindiona kuti ndiri mupenyu here. Kurwara kwese ndovanga vachindirapisa. Ndakabva kuchipatara musi uno handina kana senti randanga ndinaro, asi ndakabhadharwa mabills ndakadzoka kumba ndanani. Saka ndiri kudzoka zvakare kumhuri yeZimbabwe. Vari muZimbabwe nevari kunze kwenyika, hama dzangu neshamwari dzangu dzose, kuti apa patasvika apa ndipo pamugano. Ndinouya kwamuri hama dzangu. I think mukavatarisa ivo chaizvoka. Ndinouya kwamuri hama dzangu kuti paminapo mundibatsirewo. Pfuma iri kudiwa nemuridzi wenzvimbo ari kuda 25,000. Akati nhasi kana mangwana anotivhurira mukova. Saka ndiri kuuya kwamuri hama dzangu kuti ndibatsirei sezvamakaita kubvira nekubvira. Nhau yedu yasvika kunopenderwa. Tipendere nhau yedu tizofara. Vana tarisai ndine mhuri iri kungopararira mukati menyika isina control. Vana vasikana vachidiki. Ndine vabereki vandinofanira kunge ndichichengetawo. Asi kana ndichinge ndadzokera mumusha umu, aiwa, ndinenge ndakunda. Munenge mandibatsira. Saka ndibatsireiwo hama dzangu. Ndinodzoka kwamuri. Nekuti ndimi makatanga kundibatsira pakutanga nakare kose. Tipete nhau iyi. Ndo mashoko angu kunyika yeZimbabwe. Ndo mashoko angu kuvakoma vangu, vanhina vangu, vana vangu, hanzvadzi dzangu, vabari vangu vari kunze kwenyika. Ndibatsirei. Pakudiwa 25,000. Pamwe nevari muno. Nevari muno muZimbabwe vanomira neni vanoda kuuya kuzondiona. Ndiri pano pamusasa pano. Hama dzangu tazvininipisa. Inyaya inofadza. Mapepe ekwagweta. Nyaya dzacho dzese hadzisi kutambirwa pano pamusasa uno. Dzichatambirwa kumaofisi emagweta. Nyaya dzacho dzese dzichange dzichitambwa zvichizosvika zvakare kumaoffices ese anofanira kuti anga ari anosvika kuti zvinge zviri zvakajeka
mari haisi iri kungonzi ikauya yotopiurwa munhu pano povhuro. Zviri kuitwa negwara. Uye kana tichinge takunda kuti zvaita, muchaona Chirenje haasi nemhuri yake havasi kuzopinda mukati umu. Vachapinda pamwe chete nemi. Vachaona mukati umu kekutanga pamakore ese avagara pano pamwe chete nesu nemi. Zvatichaita baba, nhamba dzatakuisapo ndedzekuti vese vanoti aiwa toda kuva part and parcel vechirongwa ichi, tichavaisa mugrupu rimwe chete. Vese apa hatisati takutora mari, ndatingazvijeki. Masteps ese atichaita tichazivisa vanhu, asi tichazviita chimbi chimbi. Nekuti iro rineri nedheti riri panapa kureva kuti tatosarwa nemazuva anogona, mazuva edu atofamba. Hazisisiri 30 days. Tasarwa kuma-24 days kuti tiachieve, 25 days kuti tiachieve. Kureva kuti zvoni nhasi pamuri kutoona vhidhiyo ticharara taamugrupu kune vanoda kubetsera. Toronga semhuri, zvisazonzi zvakarongwa naAngosendi, zvakarongwa naChibanda, zvakarongwa naChirenje. Asi ivo ngavaronge. Isu tichangobatikidza chete kuti tiite group. Taita group iroro, ndipo patichazoti kana kuchiitwa zveGoFund, vachange vachatibatira GoFund, achava munhu watinovimba naye, munhu watinoziva, munhu watinotenda, ane nhoroondo yekuita GoFund inobudirira. Munhu achange akabata EcoCash, munhu achangewo zvakare ane track record yakachena yekuti mari ichange ichibatwa zvakanaka. Achabata mari dzipi nedzipi, account number, zvinhu zvese zvichange zvichaitwa pachena. Mari yedu ichange ichiti ichipinda ichitoonekwa kunzi -$10, -$3, -$100, kusvika mari yedu yakwana. Ichinge yakwana, tobva takuzivisai zvakare kuti mari iya yadi yakwana. Ichinge ichinobhadharwa, tichaenda tese, imi muchiona mavhidhiyo mari ichinosvitswa, maprocedures achonesa achiitwa, tinge tiri mawitness kuti mangwana tisazoti pane mari dzakafamba dzakadai. Munoziva panounganidzwa mari baba, pane zvakawanda zvinogona kuitika, pane zvakawanda zvinogona kukanganisika. Toda kuti gwara iri ringe rinofamba zvakanaka. So vese vanoda kuti vange vari vanopinda mugrupu iri, takuisa nhamba dzatakuisirai pascreen idzodzo dzibatei, ndoma muchapinda mugrupu. Tichaita WhatsApp group ramuchapinda, tinge tiri tinokurukura. Vhidhiyo rachauya rinotevera nderekuti tinenge tatova nemazita, nemaaccounts, neGoFund inenge yavepo, tichikuzivisai kuti zvichange zvichifamba sei. Kubva nhasi tichange tiita vhidhiyo zuva rimwe nerimwe, tichiuya tichikupai update yekuti tave papi kusvika tange tiri tinochibata. Baba, kune vese vachamira nemi pachiitiko ichi, pachirongwa ichi, chekuti tikwanise kureza 25,000, mungadawo kuti kudii kwavanhu? Ndoda kuti ndivatende in advance, ndichikumbira kuna Mwari, muridzi wevanhu, kuti Mwari vachengetei nemhuri dzavo. Mwari wedzerai pavanenge vakamura, nokuti ndiye Mwari, ina handina chimwe chandinacho. Mwari ndiye muridzi wevanhu. Saka ndinongoramba ndichivadzosera kuna Mwari. Mwari avaitire zvakanaka muzita raJesu. Aiwa, amen. Tinotenda. Aiwa, kune hama dzese dzoda kubatsirana naBaba aChirenje nemhuri yavo, wanikwa muri munongotibata, tinge tiri tinokurukura, toita nekuchimbidza kuti basa riri panapa ringe rinofamba. Mazuva edu atova mashoma nechekare, asi ndinoziva kuti semhuri yeZimbabwe nekuwanda kwevanhu vari kuona, no amount is too small pabasa rakadai. Zvaunenge wanzwa mumwoyo mako kunge unonzwa kuti dai ndaitira ichi, kune vane vakagara kare vachiti toda kuitira vaChirenje. Aiwa, ngatibatane tinge tiri tinoitira vaChirenje. Aiwa, tazvideredza pamberi pezita raMwari nepamberi penyu kuti tinge tiri tinobatsirana naBaba vaChirenje.
Mwari wekudenga vachikuitira zvakanaka. Zita rangu ndinonzi Uncle Saint, pamwe chete nababa Barnabas Chirenje. For now tichiti it's much love and God bless you.